ndakapinzwa muguva ndikararamo. Nhasi nditoriwo Mrs. Life yakanaka ndinayo, chii chandisina? Ndakatora murume wemunhu. Kune vaya vanofarira kungonyinga-nyinga, unonyinga pasinganyengewi. Murume uyu aifunga kuti ari kutoita zvekutamba ne, asi nhasi taakutogara tose. Vatete chitupa vigai nekuti handifaniri kuzikanwa. Ndati ndiuye kuzoreurura zvandakaita. Mumwoyo mangu hamuna mufaro, nekuti zuva nezuva ndofanira kungogara ndichingofunga plan yekuramba ndichirinyowa zvinhu zvandakaita. Koiro rudo rwemushonga munomboti rudo riwe here, ukangoti gare gare woenda kunoona n'anga kuti imutsiridze lavhu, nekuti dzimwe nguva lavhu yainoita ichipera munhu anoita achipepenuka. Saka tikangoti gare gare todzokera zvekwana sekuru tonorinywa, upenyu hwacho hwakaoma. Regai nimbokudzoserai kumasure kwazvakatangira. Ndaiti ndikanyengwa nevakomana ndairamba ndichizviona semunhu wepamusoro-soro. Vakomana vaya vairatidza kunge vasina future kana kuti vasina mari, ndaivaramba. Zvinhu zvakaitika for a very long time. Apa inini ndakanga ndiri kuUZ. Ndabva kuUZ ndakawana basa ndikashanda seaccountant. Ndaizvona semunhu uya atosvika muupenyu uyezve ari pamusoro. Ndakadadira vakomana vazhinji kusvika ndatozopepenuka makore akutokwana 39. Ndikatoti yezvo kozvandatova 40 year old pasina kana umwe andinyenga. Vanhu vekumba vanenge vaingoramba vongobvunza kuti kowe unoroorwa ndini, ende unochitoona kuti vanhu vanenge vakungokutarisa nerimwe ziso. Pressure yacho yakatanga kuwanda mushure mekunge masisters angu ose vadiki kwandiri vainge varoorwa. Ndakazopepenuka ndikatoona kuti makore afamba zveshuwa. Munongoziva kuti at 40 chero kada kuzozama kuita mwana unozvara Down syndrome. Ndakadoti regai ndikasike ndipepenuke. Munhu anoti ngware ngware. Kubasa kwandaishanda muridzi wekambani ainge ari murume akasvika. Handizivi kuti chii chakazoitika kuti tigume tava paposition A. Vakazongotanga kuratidza interest mandiri, ende inini ndofunga baba vanga vagara vachiratidza interest mandiri, asi inini ndakanga ndiri too occupied. Plus I told myself kuti inini handinyengwi nevarume vevanhu. Asi out of desperation nepressure ndipo pandakazongotanga kuita interest. Izvi zvakaitika mushure mekunge tasara tiri 2 muoffice. Vakauya muoffice mangu vakanditarisa neziso riya. Indaitoita zvandaiita, ndapedza ndokubva ndatosumuka ndikatora bhegi relaptop nemakakis angu ndakutobuda, ndobva vanditi asinoza kuti ndinokuda. Ndakambomira kwechinguva ndikafunga kuti baba ava varuda kundinzwa here. Ndakacheuka. Pandakacheuka vaive vakatomira kusure kwangu ndokubva vandiswededza padhuze neni. Zviya zvinoitika mumamuvi meya, vakaramba vachitora mastep kwandiri. Mupfungwa dzangu makamhanya zvinhu zvakawanda kuti munhu ari married, asi before you know it takanga takutotsvodana. Neniwo ndakatopera simba ndikashaya kuti ndini here koiko kutobatirira vachinditsvoda. Kubva ipapo we fell into this deep love. Moziva zviya zvekuti uchitomuka makuseni, first thing that comes into your mind munhu iyeye. Kana kumbofunga nezvemukadzi wake, apa mukadzi wacho taitoshanda tose. It was a tricky situation. Zviya zvekuti mukadzi wacho unenge uchifanira kusmaila uchirespecta uchitonge munhu ari innocent. Uchingopedza kutora nemukadzi wacho paunongopinda muoffice wototora foni wotextira murume uya. Motoona kuti vanhu hatina Jesu mukati medu. Takadanana nababa ava. Zviya zvekunyatsoona kuti for the first time inini kubva zvandakabva kuUZ ndandisina mboita relationship, I felt surrendering. Zviya zvekuti unonyatsowa kuti ndiri murudo. Zviya zvekuti pamwe pachona unenge uchida control, uchida kutonga, asi apa ndaiti kana ndinawo tainyatsowirirana. Semwana akanga akura ari highly esteemed, ndakanga ndisina kumboita zvekuda kurarara nevakomana, asi ndakatozoona kuti makore akanga afamba. On this particular day ndakanga ndiri muoffice ndokubva vangonditumira location. Vakabva vatoti uya izvezvi. Ndakapinda mumota mangu ndikaisa location iya paGPS ndotoona kozvandiri kuenda kulodge. Ndakaenda hangu semunhu ari murudo. Handiti munoziva vari kuti vanoti the love is blind. Ndokubva ndatevera. Tasvika palodge paya vakanga mota yavo yakanga yakatopaka panze. Ndobva vanditumira room number. Ndokubva ndapinda. Takaita zvatakaita. Ndaive ndavaudza kuti ini ndiri mhandara. Ndiko kubva umhandara
kwandakaita. Musi wakaitika chiitiko ichi handidi kunyepa kuti nditi ndakanakirwa, ndakarwadzwa zvisingaiti, wese nekuti makore ainge afamba 39 years munhu usina kumborara nemurume. Ende kubva apa pamusaka pekuti vanga vandibvisa umhandara, vakatanga kuda kutoswedera padhuze neni kudarika zvatanga taita. He became very close. Pamwe nyaya yeumhandara iwowo vakatanga kuratidza interest yazvekutoti vaitouya kuflat kwangu, chero kumba kwavo vanga vakunonoka kuenda, vongoudza mudzimai kuti ndandiri busy kana kuti I had some meetings. Neniwo ndakatangawo kufila kuti he was the right man for me. Mukadzi wachona akabva ato disappear from the picture. It was me and him who were too much in love. I felt kuti I had met the man of my dreams, the father of my children. Tanga taita bond risingaiti, taiwirirana tichidanana zvisingaiti. Kwemi munongozivawo zvinoita vanhu vanodanana. Nerimwe zuva vakapinda muofisi mangu, ndakanga nditori busy ndiri behind nemabooks. Mudzimai wavo ndiye aiva ari immediate boss wangu, ivo ndiyo CEO. Vakabva vangopinda ende yakanga iri month end, ndakanga ndine basa rakawandisa, asi vakangonditi uyawo ndihage. Apa mudzimai wachona aiva atori mubuilding, ende ndikabva ndatoti tinozobatwa. Vakati izvozvo zvekutya kubata ndizvo zvinonakidza. Ndakabva ndasumuka ndobva ndaenda. Mungozivawo vakasvika vakabata kumasure kwanguko vachibata makaro angu, ndokubva vatanga kunditsvodana neni. Tichiri mukutsvodana umu, ende munoziva kuti kana muchidanana nemunhu so unoita surrender, iya yekuti unotosarenda, you surrender everything. Chero akati uya izvezvi unouya, akati jamba unojamba, akati tsvode unomutsvoda, because you want to please this person. I had fallen deep down in love. Tiri kutsvoda kuna kudaro tainge takavhara maziso, ndipo pandakazongonzwa dhoo richivhurika. Tose takatarisa kudhoo tikaona akanga ari mudzimai wavo. Munoziva kuti unoshaya kuti wopinda pari. Ndakafila kunge dei zvaibvira pasi pavhurika ndamedzewa. Mukadzi wacho hana zvaakataura, akaramba ari padhoo kwe3 more seconds ndokubva avhara dhoo. Inini hana yakanga yakudorova ndichishaya kuti zvinondoita sei. Mukadzi uyu akabva aenda. I think mupfungwa dzake akatopererwa. Apedza kuvhara dhoo akaramba akamira padhoo, akabva aita zviya zvekugara pasi. Murume wachona ndiyo paakazobva akanovhura dhoo, akamubvunza kuti wakagarira ipapo, sumuka, uda kuita dhirama kubasa. Iniwo ndakabvawo nekutya, asi ndaishandoita sei. Ndabva ndadzokera pakombiyuta yangu, ngatanga kubhalansisa mabhuku angu. Mazuva akatevera ndakaita kuremerwa neupenyu, ndakazvishora. Amai ava havana chavakataura, vaingopinda muofisi vachida basa ravo vobuda voenda, asi vainditarisa mumaziso, zviya zvekuti unohwa kunge uchatanga kupupura pasina munhu ambotaura anything. Kana wakanganisa ukashaya munhu anokukonfranta, unoshayiwa kuti woita sei. Unotanga kuzvibika wega nemafuta senguruve. Ndakashayiwa kuti manje ndiite sei, vari kufunga chii pamusaka pangu, chii chiri mupfungwa dzavo. I knew kuti vakanga vaine plan yavaive nayo yekundifixa. Manyariro avakaita kana kumbotaura anything, ndakaziva kuti zvaisazopera zvakanaka. Kubva ipapo ndakatangawo kuavoida baba ava, ende vhiki rakaenderera vakangonyarara. Nerimwe zuva ndakazoenda kwavari ndikangovati sorry. Vakati sorry kuti waita sei. Ndikabva ndati zvamakaona muofisi zviya zvakangoitikawo hazvo, asi inini navo hatidanani. Vakabva vanyarara. Murume regai ndimuti B manheru akauya kumba kwangu. Ini ndakanga ndisisiri comfortable kuti ndingirambe ndina B. Ndakanga ndisisachadi, asi iye munongoziva zvinoitawo varume, aitoratidza kunakidzwa. Kumba kwangu ndainge ndiri 1, saka taigara hedu tosasana. Rudo richitsva. Kana angosvika ndaimubikira, togara mumba, todya, totamba. Kwanditi panga pasina vana, rudo rwaidonakidza. Asi still inini zvakaramba zvandiomera. Ini ndakazoudza B kuti ndakanga ndisachakwanisi kuramba ndichienda kuofisi. Akabva nditi don't worry, basa rako riripo, kuti ndirambe ndisangana namaiguru zvakanga zvondiremera. A few weeks later ndakashamisika kuona maiguru vari pagedhi. Maiguru vakanga vauya neshamwari yavo, vakasvika
vakapinda pagedhi. Ndakashamisika kuti pamba pangu vainge vapaziva sei, nekuti adhiresi yandakaisa paCV ndainge ndachinja mushure mekunge ndamuvha. Mai guru vakapinda ndokubva vagogodza padhoo, ndikabva ndavavhurira. Vakangopinda vakabata huro yangu neni kumudhuri vakandidzipa. Ndakatsatsarika kuti kufema, ndikanzwa mavhalvu ose achivhara. Vakabva vandirarisa pasi vakati, vhura mburugwa, toda kuona kuti chinhu chako chakaita sei ichocho zvinoita kuti murume wangu auye kwauri. Ndakaramba ndakarara, vakabva vandivhura bhurugwa, vakabva vandibvisa bhurugwa neshamwari yavo. Munongoziva behavior inoita vakadzi mushure mekunge vawana girlfriend kana urere murume. Vakanga vauya nerelaxa, vakatora relaxa vakandizora panhengo yangu, ndokubva vabuda vakaenda. Ndakawa kutsva, ndikamhanya kubathroom, ndikazama kuvhura mvura makanga musina, ndikanogeza, asi yainge iri super, kana kuti handizivi kuti aive aisa chii because ndakatsva nhengo yangu yese. Ndokubva ndageza, asi still zvakaramba zviripo. Ndakazofonera shamwari yangu ndichirwadziwa, ndobva nditi ndizame kuzora charcoal, poison yose yaizobuda. Activated charcoal ndakanga ndiinayo mumba, ndaishandisa kuscrubba kumeso kwangu. Semunhu kaaiva ari muruda, ndaifanira kugara ndichiita self care kuita kuti deti vanyatsondiona ndakanaka. Ndakatora charcoal iya ndokubva ndaizora, ndokubva zvanyaradza mbichana. Mushure maizvozvo ndokubva ndafonera B, ndobva B auya pasina 10 minutes. Ndikamuudza kuti mudzimai wako anga ari pano, andidzipa anga achida kundiuraya, uyezve andizora substance kunhengo kwangu. Akarwadziwa, ndokubva andiendesa kuchipatara. Ndakatora 6 weeks ndisati ndapora. Ndakatoona kuti iyi yakanga iri hondo naSatani. Inini I was not there to fight or to destroy a marriage. I was just a girlfriend, and after all aingatora virginity yangu. That's why I was in this relationship. Munoziva kuti munhu akatora virginity yako, you feel like wasungirigwa. Panoita kasoutai kekuti no matter how much you try to go away, you still find yourself coming back to the same person. Ndakatozoona kuti imbwanyoru ndotsengidza matoo. Mai guru vakanga vachida kurwa, vakanga vasingadi rugare. 2 months later zvakare ndakazomuka padoorstep pangu pane gonzo rainge rakauraiwa, rakaputirigwa nemucheka wered, paine tsono. Zvakanga zviri zvinhu zviri weird. Pandakavhura gonhi ndakavhunduka kuona gonzo iri raiva rakaputirwa nemucheka wered neweblack netsono dzaive dzakabairira. Saka ndakatoona kuti iri rakanga risingori gonzo rakanga razvifira, asi ndimai guru vainge variisa ipapo. Mwedzi wakatevera zvakare vakauya kuflat kwangu vakagogodza vachida kutaura neni, asi this time ndakabva ndatovaudza kuti budai, ndanga ndisingadi kutaura navo. Vakaita noise, vakashedzera, vakaita noise, vanhu vakazara vachipopota. Ndipo pandakatoona kuti amai ava, inini zvangu ndandisina intention yekuti nditore murume wavo zvachose, asi the way she was behaving vakandipusha kuti neniwo nditangewo kutsvaka zvekuvadzorera. Vainge vapisa nhengo yangu and I was still struggling kuti ipore, asi manje vainge voramba vachienderera. Ndipo pandakazobva ndikaenda kuchitongwesa kuna sekuru. Ndakasvika ndikaudza sekuru dambudziko rangu kuti murume uyu ainge atora umhandara wangu. Ndikavaudza zvese zvainge zvaitika, uyezve chainyayondirwadza inyaya yeumhandara wangu. Sekuru vakabva vazondibvunza kuti ndaida chii. Ndikavaudza kuti ndakanga ndichida murume uyu kuti ave wangu, vamufuratidze mwoyo wake, aite nezvangu, me and me alone. Sekuru vakabva vangondiudza kuti zvinhu zvidiki, manheru iwawo taizofanira kuti tiende tinoita ritual, ende ritual iyi yaizofuratidza mwoyo wake zvachose. Taizofanira kusangana kumakuva. Ndakabvunza kuti nai sekuru, ko kumakuva kunei? Ndopavakanditi zvauri kuda izvi hazvisi zvinhu zviri nyore, kana watofunga kuti odya imbwa otodya iri hono, because kuti munhu angofuratira mhuri yake it's not easy. Remember, anga achigara nemukadzi uyu for the past 20 years nevana vake, ane ma-attachments akawanda. Kubva pakazvarwa vana aivepo, mudzimai wake handiti akadomubvisira pfuma, anonatezvara, munhu ifamily man kai. Saka kufuratidza munhu unofanira kuti utopinda munguva. Ini zvakandinetsa, asi vakazonditi
kana wava serious udzoke. Ndakaenda ndikaudza shamwari yangu ikatondiudza kuti kana kuri kuti iwewe B uri kumuda nemwoyo wako wese chitoita izvozvo. Ndakafunga zvakare kuti amai guru vainge vambondiisa relax, mai guru vanga vanditumira mathreats nemakonzo. Ndakaziva kuti she was up to no good, anytime vaizoita anything, maybe you vakanga vachifamba, saka inini I had to be 2 steps ahead of her. 2 days later ndopandakazofonera sekuru ndikavaudza kuti I was ready. Takabva tikaenda kumba kwasekuru, tikamira kusvika kwava kuma 12 midnight, ndokubva tabva tikaenda kumakuva. Takasvika kumakuva, this was very scary. Asi sekuru vakandiudza kuti ndaidofanira kushinga, ndaifanira kubvisa fee kuitira kuti zvinhu zvandaida zvibudirire. Ndakasvika ndikamira kumakuva kuya, ndokubva vaita zvavakaita, vakanga inini ndokubva ndaudzwa kunzi ndikurire. Ndakakurura ndokubva varova guva rikafurika. Munoziva kuti zvinhu zvamunosimboona pamaNigerian movie paya zviriko kuZimbabwe zviri kuitika, ende n'anga idzi dzine simba. Vakaita zvavakaita, guva rikafurika. Ini ndokubva ndapinda muguva umu. Ndakasvika ndikarara pamusoro pecoffin. Ndakarara kwenguva inoita about 30 minutes. Ndakarara paya. Ndakatanga kufila kunge ndakanga ndiri mudenga, so munoziva zviya zvekufila kunge uri kuwadzungu, so uchifila kunge uri kuflota. Ndakafila kuti pakanga paine mweya wetsvina, ende mweya wetsvina ndiwo wakanga uchitoripo. Zvese zvakanga zviri kuitika izvi zvanga zviri zvinhu zvedima. Satan chaiye akanga aripo apa. I felt like my soul left my body. Handizivi kuti zvii zvimwe zvakaitika, asi ndakanga ndisisiri inini. Ndakazoti kwarakwasho mushure mekunge sekuru vandinongedzera netsvimbo yavo, ndokubva ndabuda. Zvinhu zvachona hazvigoni kutsanangurika nekuti it was spiritual. Ndakabuda muguva muya, guva riya ndokubva ravharika, ndokubva tabva vakandipa mishonga imwe yavakandipa. Handisi kuzotaura pamusoro paizvozvo, asi vakandipa mishonga yavakandipa neimwe yandaifanira kunobika ndichisa muchikafu. Asi kubva apa vakatondiudza kuti ndakanga ndatora mweya wemunhu wakafa, ende kubva ipapo nekuti ndainge ndaita izvi, murume uyu aizondida. Pandakanga ndapinda muguva paya, ndainge ndanyora pasi zita remurume uyu nesenemu yake nezvese zvandaida kuti aite. Sekuru vaizviverenga vachitaura, vakatanga kutaura neimwe language yandaisanzwa, asi zvese izvi zvakaitika. Ndiyo nguva iya yandaifila kunge ndakanga ndiri mumhepo, kunge body yangu yaiva separata nesoul, kunge ndakanga ndiri mumhepo, so ndichitenderera. Ndopavaishedzera vachitaura. Takabva ndokubva ndadzokera kuapartment pangu. Kubva musiwo B akatanga kurara kumba kwangu, akanga asachadzokeri kumba. Mai guru vakamboda kuuya vachida kuita zvimathreat, handinaona mbovapindura, ndaingovatarisa ndosiyana navo. B ndakamubikira mushonga wandainge ndapiwa nasekuru, waiti wamupfuwira chayo. Mushure mekunge ndapinda muguva, pamusoro pekupinda muguva ndakabva ndamupa mushonga waizosila zvese. Kubva ipapo B was blinded. Ndii ndakanga ndava murongo. Amai guru nevana vakafuratirwa. B akanga ogara kuapartment kwangu. Kubva ipapo akabva atotenga stand, akati iye akanga asingadi kuti tigare muapartment mangu nekuti iye munhu anga ajaira kugara mumuzipa rake zombe. Tikavaka imba yedu. Within a year tainge tatomuvhira mumba medu, a fully furnished house, solar backup, bore, zvese hapana chisipo. Akabva atiti mama, imimi ndinokudai. Ende mushure mekubviswa virginity muya, akanditengera Fortuna. Hapana chandisina material wise, sezvo iye agara ari CEO yecompany, mari yose maprofit anouya kwandiri. Inini ndini ndakutonzwira tsitsi mai guru, ndovapa mari yechikafu, ndobhadhara school fees, vana vanoenda kuchikoro havo, asi vachiri kugara namai vavo. Chikafu ndini ndinotenga. B ava wangu. Ndakazobata pamuviri ndokubva ndazonobatsirwa nemwana mukomana. Yakava nguva yaifadza chaizvo. B akafara kuti ndainge ndamubarira mwana mukomana. Asi dambudziko manje, mwana akati asvika pa6 months, mwana ndokubva atanga kukura musoro. Ndakanga makuudzai kuti ainge adonobvisa pfuma kuvabereki vangu. Takagara tikaita happily married couple. Mwana azvarwa. It was a very nice time for us. B akanga atokoshewa zvachose
zvemhuri yake. Ini ndini ndakanga ndatova mukadzi wake. Ndakadzokera kakuna sekuru ndikanovaudza kuti mwana ainge azvarwa. Ko imani munongoziva zvandataura kuti kana uchiita zvinhu zvemushonga unoramba ungodzokerawo kun'anga. Inini ndatova munhu wemushonga, tikangoti gare gare ndodzokera ndonokonsulta, nekuti ndakatoona kuti zvinhu zvasekuru zvaishanda, ndo zvainge zvaita kuti ndikwanise kuva boss lady. Ndakadzokera kuna sekuru ndikavaudza kuti mwana ainge azvarwa, ndokubva vandipa midzi vakati ndigezese mwana ndaifanira kumugezesa kubva pahuro zvichidzika kuti anyatsoita zibagwe repachuru, akure ari murume chaiye aizoinherita pfuma yababa vake. Ndakasvika ndikatora kamudzi kaya ndikakasoka sezvainge zvataura sekuru. Ndapedza ndokubva ndakadira mudhishi, ndokubva ndaisa mvura yekugeza. Ndichiri kuisa hembe dzemwana pamubhedha ndichigadzirira kuti kana ndamugezesa mwana ndigomupukuta, ndakazodzoka mubhedhurumu mangu ndikaona Bhiya achitamba nemwana. Ndikatova kuti tete, ndandaisa mvura yekuti mwana ageze, regai ndingonopedzisa hembe dzake. Pandakadzoka murumu memwana munesari ndakutora hembe dziya kuti ndiwe nadzo mubhedhurumu mangu, ndopandakatowana Bhiya akutogezesa mwana. Ndakabva agezesa mwana musoro nemvura iya. Ndakafuriza, ndakamira paya. Ko ndiani angamuti agezese mwana? Ndini ndanga ndichifanira kugezesa mwana. Ende sekuru vanga vataura kuti mwana aifanira kugezeswa kubva pahuro zvichidzika. Nhana yangu yakarova. Ndakazotora mwana ndikamupfekedza ndokubva ndanyarara. Ko handiti kana uri maini haufaniri kuzongoitawo rafu here kuna tete, vanozodzokera kakumba. Ndokubva ndanyarara paya. Mangwana makuseni ndakamhanya kuna sekuru ndikavaudza kuti sekuru, murume ainge agezesa mwana nemvura iya mumusoro. Sekuru vakatsikitsira, zvatokanganisika, hapana nzira, hapasisina reverse gear. Mwana achakuvara. Ko mwana achakukuvara sei? Mwana uyu ndiye aive ari ticket to good life. Zvino kana mwana akuvara, mwoyo wangu wakarwadza kuti ko mwana wangu anozokuvara sei? Ndakadzoka kumba 2 days later, mwana haana kurara achichema. Ndopandakazotarisa ndikaona kuti musoro wemwana wainge watanga kuzvimba. Musoro wemwana wakakura. Tikaendesa mwana kuchipatara asi havana chavakaona. Musoro wemwana wakaramba uchikura. Zviya zvekuti ndakanga ndisachagoni kana kuti ndifambe naye panze. Wakakura zvekuti mwana akanga asachagoni kugara. Ndipo pandakaona kuti zvinhu zvemushonga izvi zvinhu zvisina kunaka. Mwana takagara naye kwe3 years. Development yake yakabva yaredusa. Akanga asachagoni kusapota musoro, saka aingongoragara akarara pasofa. Mashaikiro akaita akanga awonda. Mwana akanga awonda, musoro ndiwo wakasara wakakura. Zuva nezuva ndaiti ndikamutarisa ndaichema, ndichiziva kuti mwana uyu aisafa pamusaka pezvitadzo zvangu. Vatete, kune varume vaya vanofarira zvekuita zvechinyengenyenge, vaudzei kuti vachanyenga pasinganyengeki. Vanhu vari kuita yese kuti vawane rudo, nekuti marriage ndiyo yoga tiketi riripo mazuva ano. Upenyu hunenge husingasangani. Saka vasikana vazhinji ndizvo zvavari kuita. Aiwa, upenyu tinorarama hwakanaka, tinoenda kumavhakesheni. Kupi kwatisingaendi? Out of the country, Paris. Kupi we go for shopping. Mari anayo, mhuri yake akaikangamwa. Ini ndini maiguru. Ende zvinondiremera. Dambudziko rarevepo ndiri kuti mwana hachabati. Uya akafa. Ende zuva nezuva ndina zororo nekuti zvoramba zvichindidya kuti ndiri mai vakaita sei. Ndainge ndapuwa mwana iyeye kana chibereko changu chaive chakanzi chichangoburitsa mwana 1. Mwana iyeye ndiye akazofa mushure mekunge agezesiwa nemishonga. Ndiri munhu uya asingagutsikani, anoramba achida kubata mushonga kuti zvake zviite. Ini ndiri kuti ndiri munhu ari selfish, ende zvinondirwadza. Asi hapana chandingaita because amai guru ndakaona kuti ndikanonoka vaizonditangira. Vatete, ndipo paperera nyaya yangu. Handina zororo, ndinofila guilty each and every day pamusaka pezvinhu zvandakaita, asi yakadeuka. Murume ndiri kugara naye, vana tesvara vanotouya kumba kwangu, ndini ndavamuroora. Ndipo paperera nyaya yedu. Wedu wega, kuna nabhudhi wedu, hanzvadzi dzedu dzinofarira kuita zveuchinyengenyenge paya. Unozongonyenga zvemunhu anenge ari desperate. Vasikana vacho vanobata mushonga, ingoita iwo careful.
handiti muve nezuva rakanaka vediwe. Tatenda.